Muri Zimbabwe muri sei kumatima na kwa muri kokoko zitando nsovesa tafumana ikana utsimbi basa tulipana pa Sly Media TV pa Facebook ne pa YouTube tunamba chikutenda ine kusubscribe kwa muri kuita kusubscribe mahara ati badarise asizvaka kosha pakuti zvinokupa kuti uwanewo notification kana kuti nhume inokudza kuti pane new program yaiswa ne Sly Media TV nokuda zvakakosha kuti usubscribe kana kuti ufollow page re Sly Media TV tiripo zvakare pa TikTok kwatinenge chipota chikanda tu mitsu kana tu mabites tunonakidza twatinosangana naro basa ratinoita irori riri basa remakuhwa munozoti takabairwa chitupa asi zvinhu zvatakangoti tamuka tikangoti aiwa taakuda kunge tichitora nawo aiwa takatozviendera kuchikoro handitika ndinofara zvikuru nekuti imimi hamusi kuti nyadzisa nekuda kwokuti aiwa ushare maprograms Facebook muri kushare ku YouTube muri kusharewo zvakare nema comment section aiwa tiri kukuona kuti muri kuita zvinonwisa mvura ngazvirambe zvichidaro nhasi unotadzoka kuno ku New Marimba kuna Sekuru Bonza Mukombe vamunofarira vamunoda vamune muchiti my favorite tauya nemhuri yabva kumutora shanga baba vemhuri vakashaya zvisina tsarukano varwara kurwara kwavo kwaisanzwisisika zvokuti kufungidzira kwemhuri vanotaura kuti aiwa chinenge chivana kuti vakashaya makumbo akazvimba vanasikana vari kunzowo mukati memusha umo havasi kugara kuvarume zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka mari haisi kubatika hatisi kuziva kuti chii chiri kukonzera kuti zvidaro iye zvinezvi toda kuti tipinde mukati medare raSekuru Bonza Mukombe vakauyawo nekwatiri vakati mukoma Sly tanetsekana upenyu hausi kutifambira hakuna here kwamungakwanisa kutiendesawo semhuri tikati aiwa regai titsvage sekuru vanogona kukubatsirai Sekuru Bonza Mukombe vakati vazukuru ngavauye kunoko regai tipinde mudare tinzwe kuti nhasi muri chii chiri kuvadzudza mukati meupenyu hwavo ndina kundai chitati regai tipinde mudare masekuru Panga makadiwa sekuru tiri pamakadiwa tauyawo sekuru tikukwadzei Sekuru Bonza Mukombe tauya nevazukuru vakaridza rekwatiri vakati titsvagirewo rubatsiro vauya vakadai handinatsoziva kuti ipapa ukama hwavo hwakamira sei mune here uye ukama hwenyu hwakamira sei ava murora ini ndine hanzvadzi yamamuna wake ifemere yangu ndimukadzi wangu okay kamba yopo tafumane mati apa makamira sei mimi ini ndina amai first born yangu number 2 yangu uyu ndegotwe baba vacho vakashaya vamwe ndovakunze kune 3 kunze ava nditete ndivakasiyirwa samuno murume wangu nina akashaya aiwa pakanaka ndi amai nevana vavo natete hanzvadzi yemurume nanta problema vazukuru vanga gudukani mtima sunungukai ndoti musununguke handizi chitariri zakambiwa kuchiti mwopo muli morese hanzi chite zvataurwa kuti muni morese Bonza Mukombe makadiko sekuru mulitano vazukuru vanga aiwa tiri nani munandiziva ine hatikuzivei mwachoka kuponi mabva kupi kumtoshanga okay nanta problema hapana chakaipa sabu kwenyu ndiani nyama yaro anaziva chiti mwopo mabwera kuna timu hanzi auziva kuti mayaona sekuru yekun'anga okay machita senyumweka samambumba amangoitawo zvemhuri chabweza iwe panyoko iwe vamai fukama pamenepo fugama ipapo ndikupeza madindi kuna wana wafiriseyo ndikupeza wadauluka unanya wana wangazi hanzi ndikuona makuva nezvakawanda zvandikuona wakabereka vana vangani mzukuru ndine vana 6 handina akashaya vose ndinavo 3 vasikana 3 vakomana vose varipo munhu akashayika murume wangu
Na madinda ndikukamba. Hayo ndio kuwana nduta. Ichokwadi. Okay. Alright. Mwana wako akutanga kunya wepo alikuponi? Mwana wakatanga bereka aliku. Te huyo. Mwana atataka kunya alikuponi? Mwana wakatanga bereka ndo. Umeneo. Alikumba. Umeneo. Uyu. Asara Mwana msira cha? Wamsire. Ndefana kuya naye but baba wake manje atinakubatana nawo. Okay. Alright. Adatera umeneo ndikuponi? Akatera ndo. ndo. Iwepo mwana wako alikuponi? Mwana wako festival na aliku. Asaramba. Msira cha? Wamsire. Maria basi. Ya mashibomba? Basi. Okay. Antu acho ngafuka mama. Atete mu. Tete anzifuka. Nga wakati ntodo wangu uda uime so. Andi ndo kubali chimbo yangu ya mira udai. Urai bado le. Chama. Ombe. Kata ntodo. Ada chimbo. Uime so cheleza basi. Nise udai. Chapa. Iwepo leo wabwera waimira wachitiwepo ndiwepo mamuna wa mbumba emene? Anzi wakamira sababa wimuri anditi. Nzukuru wanga? Azukuru wangu. Ya ndikukupeza iso mchibwera. Anzi ya ndikukuona ye mchuoni. Mafamba mudauruka Masowe, Paponi, Ananyabezi, Mwaruka wa Masowe, Paponi, Waprofita, Wachitatani na Tani. Dandaura kwa mbumba kulibe kuyima. Anzi ndikuona mafamba kumaprofita. Kwa kawanda mafamba asi zinzwenyu hapana chikufamba. Iwepo wandaika ntodo ndiwepo ndikupeza wabwera udaimira mbumba kuchiti ndiwepo bamba. So tinakane nafuna chiti ndikambe newe. Ndosaka ndakupa chimbo yo wamira sababa. Wafamba ni muri anditike. Kudala wako mudafamba imwepo muduchodoza nkano na nabudu wako. Umeneo mamuna wako alumpenyu mudafamba mudachitatani na tani. Mchiti mwepo mkonze nkanu zidasokomeza mafedia. So imwepo chakupea kukona ndichipone. Chakupasani. Chikabera ndifoshta. Anzi nini izo zuzwe ndikuona makafamba kwa kawanda. Kunyambwe murume wa amaya wasata afa. Pane kufamba ukatombo itika asi kufamba iko kwa kuna chakwakaya batsira kusvikana nasi. Yo. Masara wangani pa kunyoa pako yopo kakata ntodo. Anzi yo wabata chimbo masara mwanga. Mwari kupona. Mwari kuchinoyi. Omuza chiti mbwera na nyabesa. Anzi mamuza oere Andina kuvaudza. Se. Nechikonzero chii? Inini ndakangoyewo kumhuri yangu kuzovhakacha. Saka vana pavakanzoti ndauya ndopavakati tete zvavauya zvanaka. Panyaya yedu yatataronga zviri nani kuti dii chita kuti tete tiende nawo. Alright. Natea problem. Hapana chakai. Vazulanga? Azukuru wangu. Ndina kanu zidawanda sana pesa. Anzi ninya dzakawanda dzandaona. Kukambira imwepo. Kumutaurira imi. Mawa mudachiti kabanga wapunza nkomba alikunama. Ndakakutaurira imi nyaya idzodzo dzomunonga kundofunza kuti bunza ngomba kunyira. Wana wakunyiwa pambumba ya mkazi wako meno wadabwera naye wakudandaura. Anzi panyaya mkazi wako vana wakabereka mkazi wako wanawo wakuchema. Undimva. Uri mkazi sozo pano ndiwepo bambo. Asi uri mkazi asiyo ndiwe baba izvozvo. Ndizvozvo. Mukumva wazandukamba? Anumuzera ndura. Ndikupeza kuna wantu wana matenda imwepo kuchiti mukate chimenechi sichite za njito zesa maprojekta zapambaizo amwinji wasesa. Anzi muri kuchema kubva kuti kana akabata mari kuti mari yacho itobatike zvinotonetsa. Kuti arongo chinhu charonga semunhu akuraramawo panyika zvinizvo zvazvibudirira. Ndikupeza wamfito dakatoa na wantu wafiriseo. Izvozvi uroyi wakabatwa nevanhu vakafa. Ndikupeza mankwara mfito yakatoa na wantu vari kufema. Hanzi kozwewo vamwe vapenyu izvo zvakutorarama munhu mupenyu izvo akabata mushoma. Na walibe febia na imwepo. Nevamwe vasina ukama nemi vako vano mukana wokupinda. Mukumva? Munzwisa.
So ine sopano kubwera kwa mudachita nikukupeza imwepo kubiriva kwa wachita kumuono. Anzi mimi kutenda kwenyu kwaita kushoma nechikonzero mafamba. Mumva? Munzi. Funa chiti wabwere pano sawada ndiwaike pa stage. Wapeze zeze nkanu zinali kuwapambaiza tawa nditona live. Hazi ndila kuti mozo yapanapo muswe Saturday ndikuise pa grass nechikonzero ndatana muromo wangu kazhinji so vanhu vakuona sekuti ndogona kuwanyepera. Ukupeza mtodo udakata? Ukuona tsumbo yakabata? Ukupeza vantu adalemara? Ndikuona vanhu vakalemara. So panopo wachita wadara hachembera? Kutenda wakura. Mumva? Ndikupeza wana matenda wadalira na nyumba wachiti zinkalamwe ni mbwini. Ndikuona vanhu vakuchemonye dzimba kuti dzimba dzedu tichadzwanorinuko kuti tinyatsa kugara mumba. Umene makoti Murora alibe Febia na mbumba yenyu alikudandaula na matenda. Iyeyo Murora mukadzi wako akutochemawo nenyaya dzeurwere mumiri make na iwepo. Ni iwewo wacho. So tengo ndi imene yakuchiti mabwera kuna ine imani ndi paseni tengo ndikuike pa stage mupezi insist kuchita sure tu fuza ngome ndapeza chimene chikudindi kwa mamuna wanga iwepo wakukamba kuna umeneyo asara mfebia zese tiu konza chimene chisikonza imwepo makuchikamba mweka manje mapesa mweka na mimi ndakabisa kwa grazi mimi makaona ini ndoda kuti mozosarudza kuti seguru ita ichi nechichi matoona mega pa grazi munzisa Kisoso. Paliberini zose zimenezo zandukamba kutandizika kwenye kudasukuma kule kudashupa. Anzi pasina izvo zvese zvandikutaura. Anongotaura chete ndofana kuti nditanga kuratidzai pa grazi. Takakuratidzai mimi moziva zvinhu zvatiri kuita. Mumva zikuranga. Kara pasi. Anzi garai zvinhu pasi. Iyo padakata ndoda. Iyo ukapata zvinhu. Mufuna chitu nikabire udanama ndichakuza chitu uko udanama. Anzi kuti wewe ukapata zvinhu ndudze kana waninyepera ndokuza kuti wanyepe. Muna kabila fama yamwepo muna usachita mbumba mkanza sogomeza ndizimene zina tere chitu imwepo mzimu. Kwanza. Anzi mimi mune kwa mukafamba mukaudzwa zvamukaudzwa kuti gadzirai ichi neichi. Asi makazogadzira zvakazofamba seiko seri kwacho. Inini semhuri ndekutaura. Na mwari bepano mbumba yawo mene. Imhuri yangu chichokwadi ndakafamba nayo pakusheka kwakaita mzvadzi. Tichipiwa munamato tichishandisa. Ndifunga ndakagara chipo che 3 months. Tichifamba tichishandisa minamato yataipiwa. Nemimwewo yataipiwa yekundiso yokuti tikunde adambudziko riri kutinetsa. Ndashandisa. Handina kuona zviri kutibatsira. Okay, kuna mkazi mprofita sada kuzana nkani ya kudinda akamba chiti chani? Hanzi pane mukadzi pane muprofita wechikadzi akataura nyaya yekumakuva akataura achiti chii? Maprofita yandaisangana naye inini ndeyechirume. Okay. Wechikadzi. Iwepo na imwepo wana kulibe adapo paswa nkanu za mafebia na mprofita wechikazi pamene paje ana kusuka kuna amai ndudze pane muprofita wechikadzi akambokudza akakamba chiti chiyani na kumadindi zidachitika kumadindi nyaya yekumakuva. Pane akataura achiti kuva kune munhu akanonokora kuva ndagara mufi padindi ranti ramamuna wako murume wangu ini ramamuna wako ndizvozvo paguva remurume wangu inini mprofita adakamba mukazi ndi mamuna Mprofita mukadzi iyeyo ino kandipeza pamenepo mamsipo sekuru. So munamvera ndachiti imwepo ini ndikufuna kuchiti ndikuike paspeyo mupeze mwega kuchiti muntu afika padindi pamenepo ndikupone mwega kudzivalira kuchiti puza ngombe konza jeti mamba pana kanu wopo so hanzi ndosamanzwa inini ndichitaura kuti nini ndoda kuti ndikuradzei grazi ndakakuradzei grazi mimi
muone kuti munhu akaenda pamakuva apa ndiani uye munhu iyeyo mamuona pagirazi mozotaura kuti abunza mukombi itai izvi neizvi muda kuita gobe kuti senda here kana kuti muda kuita sei mamba munzvisa zese zvamunodandaura zvamudachiva zichiita mbumba zavamwe naimwepo mbumba manyi zichitike makonzerewa nkanu imeneyo so panopa pana nchito big apa hanzi izvozvo zvinoita kuti zvamukuchivawo vana ava vanenge kuchiva kwavanenge vachiitawo vane vamwe zvavanenge vachiita ndokuda kuti mimi tapedza nyaya yekuti ndakuradzai pagirazi mozotaura zvamukuda imimi muitewo zvokuitawo vana vevamwe nechikonzero mukuchiva life yevamwe vanhu momva kama hani munziva zvandotaura murapazha mukomana mkani ya kujeri iwepo ya kuchiti uchenjere udapasua problema ibe iwepo wa uchiti udamika mumjeri udasuarati hanzi wewe nyaya yekunzi uchaenda ujeri wakaitsanangurwa uchinzi ndakanzi nenhau dzevasikana ndodzichero nene ujeri yarepwese ini ndaya pamene paje hanzi nayepo here pakozva nyaya mamsipo unanziya unondiziya okay alright imwepo mukufuna chiti ndikuike pasi pejo kumbe na 3 hanzi mimi muda kuiswa pagirazi here kana kuti muda kungoti ndikubatsire musina kuona nyaya ndikutaura panapa toda kungobatsirwa sekuru togona kuzoshupika mari yekuti tidzoke Saturday nada hanzi kwetu kunyepo sure sikobiri zidapezeka hanzi mari yebhazi muchaiwana kwamba unzisa ndazvinzwa khala pasi bwino manzigara nayo pada akata ntodo hanzi ambuya bagara pasi ngasvipire machi apo pantodo wangapo hanzi girazi pana stage apo girazi pamberi papa dauti usvipire mato ubva wagadzika chimbeya tenderedza tsvina papa ike panza adziise zvako basa azikuranga azidowanga sekuru ine zandikupeza zidiwe nkhani zing'ono hanzi inini zvandikuona panapa nyaya yakakura mumva munzvisa anyoko amai sekuru kuna tengo sasa muda usachiti mwepo pamuzi pana dzvindu zviri pamene paje imwepo na 3 chiti muziguduze mamuna ari mupenyu hanzi mimi ndoda kungokubvunzai pane nguva yamukaudzwa kuti pamba penyu pane zvinhu zviripo makazozvita sei hapana zvatakaita nokuti paitosvika kana tsuro chaiyo masikati machena so murume wangu achirwara ndachiti imwepo nkhani zamuda uziwa imwepo mamuna achiri mupenyu imwepo nkhani zimenezi na 3 chiti chinthu hanzi mimi ndikutaura kuti mune nyaya dzamukaudzwa dzakawanda murume wenyu achiri mupenyu makazodzita sei ndedzekuti dzadzvinhu zimene izvozvo hapana zvandakazoita nokuti munhu andaifanira kuti vandibatsire nditete vakuru vanzi vari kuchinhoyo havana kuwana kuuya parufu rwacho kana parunyaradzo havana kuuya ndivo vakuru ivavo saka ndega handaigona kutungamirira ndiri muroora mumusha okay alright vazukuru vanga tsopanopa zvinhu zvakawanda ndikufuna chiti imwepo muzokamba maguduka pasi penyu imwepo mudakara pano hanzi zvizhinji ndoda kutozotaura tabva pagirazi munzwisa asi mimi ndoda kuti munge muri pano mawa ndikuike pasi penyu mangwana ndikuisei pagirazi mukumva mukunzwisa gudukane pano panyumba penyu imwepo hanzi pano ndoda kuti musununguke pamba ndikumva tsitsi nankhani zenyu imwepo handikunzwa tsitsi panyaya dzenyu mimi munamba ndechiti ndikuike pasi penyu ndikuike pasi penyu hanzi makanza nditi ndikuisei pagirazi ndina dzimwe dzvinhu dzandiribe kuchiti ine ndikukambire mupeze mweka hanzi zvimwe zvacho ndenge ndichida kuti muzvionere mega mukumva munzwisa mwamba nakuziwa imwepo muchiziva palibe zidachitika hanzi zvangufa matauriro andikuita imimi manzwa ndikufamba ndichiudziwa but hapana chikufamba chokwadi mukumva munzwisa chokwadi sina nkhani zakuchiti imwepo
kubwera kwa mudachita muchidandaura na mzukuru wanga Robert Tafumani anzi kuuya kwa maita mchichema Sylvester umene Sylvester ni mzukuru wangu Sylvester mukumva munzi imwepo kudandaura kumene kufuna chiti ndikuthandizeza kuchiti mawa mukali anzi kuchema ikoko ndikuda kuti ndimbokubatsira mangwana muzotenda mugare zvo na umene na wazimu wake na ine wabvunza mkombe anzi iyewe akusvitsai pano nevadzimu vangu inini mudzimu yake mugare zvakanaka ini muva munzviza so mbona pano imwepo mawa ndike paspejo kuna na problema anzi ndikura pano ndikuisai pagirazi mangwana mune dambudziko nazvo here toda kubatsirwa chawa zukuru wanga zinenge sidakamba muchichoka paspejo tikufuna chiti mukambe pamidrato pamene paji imwepo za mudapeza mbosi na mbosi paspejo pamenepo manga sama ya pesa manje kabango wapeza mulechidira Mungu bere mkate mwamba wapeza sibambo ine ndi mkate mbobobo ni mkate zeze ni kate imwepo mchunduza samchita apa pagirazi muchadzoka futi pano patiri pa TV panapa mune mwachitaura zvaona pagirazi kana waona bere kana waona nyoka kana waona muroi ndibati pano muva zese zakupasa imwepo kuchiti mudandaure sisite amweni chiwanu kusema tete anzi zvese zvikupa kuti mucheme pamuri apa nekushandiswa nemagondo turuka ndoda kuti zvese mune mumwe mangwana ataure ndibate zvinhu izvozvo mwamba Tutenda. Pamusoro zvinomboitika here kwamuri vanasikana kuti munorara munoona munonzwa muchitwa gondo nevarume pamune makarara zvinoitika nemo sekuru autaura kuti ichokwadi apfuma ndapfuma zandikukamba kwa dzukuru amena anzi ndikuta nevazukuru ukumva ine spejo ndinabhadharisa grazi ndobhadharisa ichokwadi sekuru pamene ndiwaika kufora anzi vava ndikuda kwaisa mahari vapeze zavasapeza zimenezo ndivathandise bwino bwino anzi vakaona zvinhu izvozvo ndidavo zvabatsira munhu achizota kubatsirwa chii tinotenda ine kuprofita kukamba nkhanu za mantale kuuza muntu ine ndidasichita so nada vantu vadini wana zimene liti zozo so funa chiti ndikonzere muntu dzino dzadadziwa chiti sure timu zezo adandiuza padindi ndakuuzai na mprofita umene wanyoko wakuuzai padindi pamamuna wako padatolewa msawati pamene kwamba zese na muntu wacho paspejo mawa ndifuna chiti umpeze ukambe weka tinotenda vanhu vanoita netsananguro inini zvese hazvirevo kuti handisi kukwanisa kutaura zvese asi inini nda kuti mumboona muri mega makaona mega zvese kutorwa kwakaitwa dhaga kumakuva kusvika mukushereketerwa kwomhuri yese ndikuda kuti muzvione imimi mozotaura mega patv apa kuti sekuru vatiradza girazi takaona zvakati vachita soluto ine ndidawapasa kama nkwara yachipikiri yakuchiti achipeza paspejo spejo ripa mena hapa girazi ramwene ala makaita lake ndichakupa chipikiri chibayira atu mfito wako pamene paje anzi muroya yako mumuroya kuti papa Ndo zvatotoda sekuru. mumba zanukamba so mwamba ndati ndikufuna kuti ndikunyepa novi zakuchiti mawa mudachita danku pinza mkombe danki chafuma danki tiu ova andikuzoti mimi mangwana muzotenda sekuru bunza mkombe muzotenda uyu utapfumane yakutsitsai papi Panapo. kwa madandaura kumene kumchita talira tadandaura so mamvera okay imwepo kuna muntu adadziwa spejo pamuya anzi pamuya apa pane munhu akambozwa kugirazi Atisari. cha zvakanaka nada kukamba zinenge anzi nhasi handisi kutaura nemi zvakawanda ndoda kuti murare pano kunafuna kukamba kwa imwepo anzi pane mumwe akuda kubvunza ira Akubvunza apana. cha imwepo adzukuru wanga mamedra tofumane unode kubvunza guduka ntima tinotenda nekuvagamuchira nekunzwisisa kuti kwavanobvawo kumutora changa matumutora changa tete kwavanobvawo kumutora changa kure mukavachengeta pano vakarara pano vakapinda mugirazi aiwa izvozvo tinozvikudza sekunoti mari iri kunetsa tinotenda vabatsire vazukuru venyu wadagona pano pantare anzi yanga vanogara urara pano padare rangu kana vhiki kana vhiki rese nantaya problema hapana chakaipa tofuna chiti vaguduke pano achiziva chiti ashua anzi tafika kuna mbindo pana zinangu mbindo aiwa tinotenda batsirai vazukuru venyu sekuru tinotenda nekuvagamuchira nekuvapa pekurara nepekugara vasina chavabvisa kwamuri muchivabatsirawo pachena mazvita sekuru nantaya problema anzi hapana chakaipa
ini ndida kubvunza sekuru kamba chiri kundinetsa ndechekuti pakurwara kwandiri kuita ndakanzi izvoni ndine maalsazi ari apa ndopari kundirwadza asi maalsazi anti anegara mudumbu inangu akabatiwa apa nadhokota nebp. Okay, alright. Kukuza kuchiti yopo walewa na budu wako udachita atiwa kunama ndio nkanu kandi kukamba zopano kuchiti mawa uzazopera weka kuchiti matenda ya kukamba patsopanopa yachoka kuponi. Anze ndakakudza leo tukuru anamzadzi yako izvo unoti sekuru wakunyepa ndosaka ndati mangwana upinde pagrazi uzvionere wega kuti zvikumbobva kupi mausaza chigara mudumbu yako yaya pachester handimunzwisa ndozvenza usaite mchodozo wa nyimo uda kuzvimbira usaite nyote yenyimo nokuzvimbira za matenda ndazikamba hanzi zvourwere ndakudza nesavo imva mzuranga yamwe matenda iwepo ya kuchiti iwepo ya kukamba iwepo hanzi urwere hwakutaura umwo kuna adagwera kupera kuna ya wamfiti hanzi papa pana urwere unongouya pamunhu asi papa pane urwere hwouroi ukundimva unzwisisa kaza nafuna chitu upe hanzi ndo nyaya yakadza ndoda kuti uone alright uva ukunzwisisa ndazvinzwa. okay ndifuna chiti mkambe mweka ndoda kuti mutaura nega iwepo iwe na umene neuyu sikana okay natapo iwepo iwepi ndikupeza mzukuru wanga ndikuona mzukuru wangu una hembe yako so ya mkati hanzi une hembe yako iyoyo yemukati chipfeko chemukati yachita red eta red yadashaiwa kudara yawakashaya kare munamba ndikunyepa aiwa ishuwa sekuri arisi wani mamwe acho taitozombowana ari kumunda mamwe acho nongiwana amai vangu munda chaiwo akasungwa ari mumunda so anyoko amai mkane ndikamba mumbera hanzi mukunzwa nyaya ndikutapo ndizvozvo ndisikanukaza ndikuchiti mawa kampezera ndoti nyaya dzandikutaura kuti mangwana dzacho muone mukumba mzukuru aiwa chokwadi hani nama nantre hanzi hai mamwe ndakatawana ndakangonzwa seizi kuti tarisa apa masikati machena takaona mapurikwa 4 akasungirirwa padhuku rewaiti so ndoka ndasunungura totraona kairi kose chinonga muchaziwa ndiani mapendi tichitoziva kuti ndeyevavo iwepo ine wanipeza kumeneko hanzi ndinokantonaiko ine ndikukamba lero inini nhasi ndii ndikutaura imwepo mulibe maso so ndifuna kuti ndikupasi maso pese mweka maso ndikupe maziso muone mapeza machita atiu konzani zeti adwa makapedza kuona mozondudza kuti sekuti kala pasi mzukuru wanga gara zvako pasi megukustu zvakanaka ine ndamaliza hanzi ndatopedza mugona pano mawa mukipa pasi pejo ndikuisai pagirasi totenda sekuru kala panje pamene paje hanzi zvenyu munogona kubuda zvenyu mugara panze kani zenyu zese ndikichorodosa pamidrato pamene paje kuchitira sindizi kuchita lilitoba kuna atiwa na mtodoza ta dzichambula pa-TV papa kuti vanhu vatende kuti mishonga unoshanda mava chawa zukuru wanga zvakanaka zvikuru wanga wamfiti ine ndiri nyabezi mawa ndiwepo nyabezi mchakamba uchiti maziprofita hanzi ini ndiri ng'anga asi mangwana ini ndiri muchataura seng'anga mumva zatukamba chawa zukuru wanga so mungaiza toonana mangwana ngaula nikambo nutsenzi wavuretu mnyambani hanzi simukai zvenyu sununguenoga angagone pano ararai pano zikusunungukai munobikirwa nekudya ndizvo chawa zukuru wanga pane zvamunoda kutaura here kuvazukuru venyu sekuru takanangana nezvematare tichipfuurira mberi chawa ndipase mtodo wangu ine lero ndifuna kukamba kwa zukuru wanga vese undipeza tsopano hanzi nhasi ndotaura kuvazukuru vangu vese vakundiona izvozvi ndida mtodo umeno ndine tsvimbo mimba amukuyona nada kuchiti ndikambe dzina la mtodo umeno hanzi asi kuda kuti azita retsvimbo iyi mwamva mukunzwisa ndisaika dzina rawo
yamaliza njito. Hanzi ndichataura zita retsvimbo iyi kana yapedza basa randoda kuita. Ine ndiri muntu wamudala. Hanzi nini ndi munhu wakare kare. Ndibe kukamba za wang'ono za kufabulita hapwa so. Ndiri kutaura zvokufukura hapwa. Funa chiti njito iuluke sa njito ya bwino. Ndoda kuti basa rematare rifambe sebasa rematare. Mtodo umene wakupeza chimenechi. Hanzi kuona ichi chiri kumberi. Ukupeza pamene paje? Hanzi kuona hapo. Ukupeza pamene paje? Hanzi kuona hapo. Ukupeza pamene paje? Hanzi kuona futa. Ukupeza pamene hapo? Kuona futa. Pada story na story pese pamene. Norondo. So vazukuranga ndikufuna kuchiti vadziviriri kuchiti tiwa wabwera na mtodo munovi. Hanzi ndoda kuti vazukuru vangu vazive kuti sekuru waya netsvimbo nyowani. Njito zidakatwa na mtodo ndizakamba nadalero. Basa rinobatwa netsvimbo iyi ndichataura kwete nhasi. Mava? Munzviso. Chanzi kuranga. Guta. Esa komasha. Ngano mdame. Aiwaka mazvinzwira muri yeZimbabwe ndivo sekuru Bunza Mukombe favorite yenyuka vachitsanangura kunyange kumwanasikana kuti iwewe zvipfeko zvako zvekala yakati zvakatorwa uri kuzviziva here amai vachibvumira naye wachibvumira kuti aiwa ndo chokwadi ndo zvazviri kuitika muupenyu wangu uye ndo zvakaitika vachitaurawo kuti aiwa kababa venyu vakafa zvamusina kunzwisisa mazvinzwira tetewo varipo vachitaurawo kuti aiwa isusu tiri kunetsekana nekushayika kwaita hanzvadzi yangu kuti vazukuru vangu havasi kunatsogara zvakanaka saka ndavaperekedzawo sababa kuti nzwe zvakamira sei sekuru vati aiwa ini ndoda kuti muroyi wenyu muzvionere paglazi munongoziva sekuru Bunza Mukombe ndi specialist wenyaya dzezvemaglazi mumwe wevamwe vekutanga muno muZimbabwe kuti vapote vachiunza vazukuru vachiti kozvionera muroyi wavo paglazi 2025 isusu tiri kuti muroyi ngaanyangarike muroyi ngaafumurwe muroyi ngaabatwe vari kuzenge vachipinda muglazi vazobuda muglazi tinenge takupai iri part 2 pano paSly Media TV tiri kuno kwa sekuru Bunza Mukombe kuNew Marimba kwatiri kuti panhamba dziri pascreen ndo new number dzavakushandisa kana makambenge makaseva number dzavakanga vachishandisa kare makore apfuura aiwa idzodzo deletai iye zvinezvi vave kuwanika kuno kuNew Marimba ndivo sekuru Bunza Mukombe vamwachete vamunoziva vakanga vari ku waterfalls sekuru vaya vekubata mhuri yaye yakanga ichinyenga madhongi sekuru vaya vekubata zvikwambo kumarondera sekuru vaya vekunetsa vakarakasha Beatrice yose misha yekuBeatrice vachibata zvikwambo nevaroyi ndo vamwachete vandiri kutaura nezvavo uye vanozikanwa nevazhinji vari pano paNew Marimba panhamba nyowani idzodzidzi ndo pamunotaura navo regera kuisa mari usati waita video call waona kuti ndivo here sekuru Bunza Mukombe waunofarira vatiri kutaura navo zvizhinji tichange tichizvinzwa mupart 2 yenyaya imwe chete iyo ine indino Sylvester tafumanai simbi yebasa mwana waSauro naWinnie akapikira kuita makuhwa akazviendera kuchikoro ngatisanganei mupart 2 ndinakunda ichitate pano paSly Media TV mazvita